So my Jeremiah now wants to get into a relationship despite the fact that she's still thinking about murume wawo. Hanzi ndakudawo true love nekuendeswa kupicnic nekuitirwa mabirthday. Hanzi but relationship yacho should be private, no pictures, no what. She just want to be told words rekuti I love you. She wishes that her relationship na ex dai hanzi zvafambawo zvakanaka vadzokera nawo ndo zvavari kuda voudzwawo kuti I love you. She wants munhu anobhadhira fees, rent, food, etc. Let me read what she posted. Hanzi nguva dzekufunga ex netrue love dzakwana vana varara. True love yacho hanzi ndeyekubhadharwa rent, school fees, grocery, permission to post what I want, dinner, picnic, lunch dates, Vic Falls trip, chicken in every 2 days, makulayo, kugara kumadheodheo, data newifi ne3 maiphone. Zvese zvavari kuda izvi ex wavo cannot provide. Hanzi despite herself being a breadwinner for 11 years vari kuda kungodzokera ikoko kwacho ikoko, but ine macondition relationship yacho yavari kuda. Hamenoti ndiani murume anogona kuvatora nevana vavo vatatu ovaitisa zvese zvavalista izvo zviri 10 ndo marequirements avari kuda. A lot of people are tired nekungofunga kunoita mai Jeremiah murume ex this hair love chakadaro. Does life really revolve around relationship? Handisi yangu. Mai Jeremiah ex wavo yavo yadai vatombokangamwa nezvavo because I don't think kuti he's good for her because anotovaunzira stress stereki. Everything she mentioned she can do it for herself. Zvinova kutoti hanzi ini ndoda kutoitirwa. Vanhu pakadai so vangatadze kuti hure chakati sezvavari kuunzwa. Isn't she supposed to be the one doing this? Because zvinhu zvacho zvekuti unomirira murume kuti achakuitira zvakati mukore uno ma1, especially kana utori nevana wakatosiwa nemurume kuti uchaexpecta zvakaoma zvinhu zvakadai. Unogona kumuona munhu but anozoita take care of vana vavo mafees and the likes unogona kutomushaya. Isn't this supposed to be done nema 2K? Correct me if I'm wrong, but vanenge vanoda love yemufirimu. She watches too much mafirimu chaiwo chaiwo. She must get real. Yes, relationships are like that. Pane vanhu vari kuitirwa zvese zvavataura zvekuendeswa kumatrip kudididi, but even a situation yavo ngatitaure reality chaiyo. Ngavambomira zvekufunga zvese izvozvo vaconcentrate nemhuri yavo for now. Vamboregera zvekuda murume anouya wakarelaxa. So a man doesn't just come uchimutsvaga kunge uri kuita kumuhanda kudai. So relationship yemunhu inogona kungouya any minute anytime. And then let me just finish off nemacomments evanhu panapa. Hanzi mutsvaga kurohwa 3 samu futi. Muona macomments evanhu panapa. Hanzi ukanyatsoshanda mari yako unogona kuita zvese izvozvo usina munhu waunotarisira ichitofaya, ende ndochokwadi. Hanzi hada some things are not meant to be seen pano tinokujaja. Aiwa vanhu vari kuti aiwa zvimwe zvinhu izvo taurira mumwoyo not kuti udze vanhu more things to crucify you pamusoro pekucrucify kwavanoitwa every day. Handsvagai mari mbuya muzviendese mega nevana venyu. Hanzi uri kuda rehab yo maziso akuita sekadzi. Amino maziso anenge ekadzi ndeapi acho vari kuda rehab kuti vari kunyanyomwisa stereki these days here I don't know. But anyway, people are just saying kuti mai Jeremiah mukada kuya netunyaya twenyu tusina basa pasocial media will judge you, and hatimboregere kukujaja nekusvinuka kwese kwavakaita mai Jeremiah nekutaura kwavanoita chirungu vachirungochemerera rasta wavo iye ndo wavari kuda. Handizivi hangu kuti rasta achadzoka here kana kuti achaita sei. I don't know. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi.